Pane mwenguva apo Jesu paakaenda kuchechi akaona vanhu vachipa zvipo. Zvinofadza sei kuti waenda kuchechi vhizita inenge iriko ndiJesu. Shoko raMwari rinoti vanhu vakanga vachipa zvipo, vamwe vaita zvekutakurirwa mabriefcase avo nevaranda, varanda vachiinda kumberi achitevera vachinopa zvipo. But shoko raMwari riri kutaridza kuti pane mumwe mudzimai yaitori chirikadzi anga asina kana chiro. Shoko raMwari rinoti anga ichingori netumari tuviri. Rega nditi munhu waMwari, Jesu anotarisa kana tichipa. But chii chinoita kuti tipe? Tinopa nekuda kwerudo. Kwanzi kana uchiunza chipo kuna Jesu, unochiunza nekuda kwerudo rwaunenge unarwo kuna Jesu yeye. Ende muimbi anobva ati panapa, ini ndinokupai moyo. Kana ndakupai moyo, ndinousiya pamakumbo enyu. Zvese zvipo zvatinounza zvinenge zvichigashirwa naJesu. Saka panonzi mufambi yeye achipa chipo anga neshungo dzekupa, vatainyara kuti ndinosvika sei pakasosa nevanhu vane zvinhu zvavo. But Jesus achimutarisa anoti uyu mudzimai uyu apa kudarika vamwe vese. Why? Nokuti iyeyu atora pane zvese zvake. Vamwe atora vachisiya zvizhinji zvavainazvo. Saka rega nditi munhu waMwari, patinenge tichipa Jesu anenge akagara pahwanda. Hwanda yezvipo ndopanenge akagara ipapa tichipa. Vandofarira chinhu 1 pamuimbi panapa. Kwanza anga asina kana chiro. So kana uchiunza kuna Jesu, usasiye moyo wako, but unza nemoyo wako wese kuna Jesu. Ndafarira stanza yekupedzisira. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti kupaka kunoita kuti kunyange iye apiwa newe muite makwikwi erufaro. Nokuti kunonzi akachema anoti tenzi ndimi munemutsa, chirege kungotora mari chete, torai zvese zvatinazvo. Kana motora zvese mobva matora nemoyo wacho wechivi. Jesu akapindura, haleluya, akapindura akati ichi chipo chikuru kudarika zvimwe zvinhu zvese zvaunziwa kwandiri. Vadzidzi vakati munoti kudii? Kanzi hapana chipo chinodarika kuunza moyo wako. Vanhu vaMwari, kana takupa kuna Mwari, tisasiye moyo kumba kana mubhutu remota. Kana takupa kuna Jehovha, ngatipei zvese. Kana tapa kuna Jesu, shoko raMwari rinoti iwe waunza kuna Jesu zvipo zvako zvese, ita ndakupa nemoyo wechivi. Uripo here panguva inonoti neniwo pasta ndanchifunga kuti chipo changu hachina basa, asi kana chipo chaperekedzwa nemoyo, zviro kwazvo Jesu anoti wapa kudarika vanhu vese. Waunza here chipo chako kuna Jesu? Kana waunza kuna Jesu chipo chako, Jesu anochigamuchira. Kana achigamuchira, iwe uchaenda kumba kwako uchifara. Mwari unogara kuite zvakanaka. Vanhu vangatadza kuzviona, but Jesu anoona zvaunenge wapa. Vanhu vangatadza kutenda, but Mwari anotenda kana uchinge wapa. Chishuwo chako here kuti ndaisa zvese kwamuri. Namata neni uchiti Ishe ndakupai zvese. Ishe tomutendai, takukupai zvese nemoyo yedu pamakumbo enyu nekusingaperi peri. Amen.